au number 10 akatsoka akatsoka chishani akati number 20 manje saka ya bosa mpe mari akuti akachiurwadza ndi makamba asipakuda masvosvo motiwa yakatirwa panzvimbo pairi kufurira ndopepa yabatirwa paine tsvimbo kugodzi yabatwa ndambotize aitorota zvangu ziso rakachena kudai masikata utazina anchirota ongotaura nyaya nadzimai apo apo ongoda kutiza apo mandakubatira ipapo ndikati sori zvenyu tisati tapinda munyaya akakotsira adzimai vangu ndamairwadza navangachitoimba zvavo ndati tisati tapinda munyaya sori zvenyu papa pane inonzi kushambidzika movement Mr. Clean mauya Mr. kuchena saimaoko tikusanitize even uku kunonzi kubhodha nyamapanda kwezoko soko rikusvika kusvika ndisanitize ritase iri kufamba nomamabhoso Mr. Clean vari tase vari kuuya ive sabhuku vakaisa tsamba vakati uyu ndiye watapa afambe nekushambidzika tozoziva here kuti maiseiwo aiwa dira vazvone kuti zvototangira angokutaurirai chete ini sabhuku vakati tifamba nesanitizer vanhu vasaite utsvina munharaunda chaiye community as a community tishande together tibatane tese tiite chimwe korela chaiye yakazara sanitizer manje mamiriro amaita aya motikomba mumwoko mumwoko aiwa musatya tikazeakutyisa manje inda kusanitizer but handisikumbokukwazisai ndakagumbuka dediteka tiite zinyaya dzitafambira ani muzota tine nyaya datafambira rigantika signor signor ndauyawo nyaya idzo dzandingofambira kuti mari dzangu ndipewoka ipai kesari zvinhu zvake adzorerawo futi zvinhu zvake futiwo ndizvoka saka wai iwe signor ukutambudza mweya yamwari ifambire zvikwereti zvaizuva nezuva ndipewo mari yanguka mabhozvo nyaya yakaitika avaripo here handiti iwe sasahwira wako aigona kungondidedzawo parutivi totaura nyaya iyi iwe kudedza pachiiwe nokudedzere adzimai vangu vanofanira varipo ndomubati wehomwa safanira kuziva kuti finance dzikufamba sei imimi sinyoro mufanira kuzoti musipa makauya imimi muchipiwa 20 musi wechishanu izvi chishanu handiti pamakauya muchipiwa $20 yanga iri mari yemwana wangu yefizi inini murume wangu akasekretari akatisahwira wangu handingamusiye achitambura handiti chindipo waka 20 kefizi toziva tizodzosera tapiwa nasinyo saka ndotadza nekupindira nyaya idzi afanira aripo munhu mai mabhozvo ndandiri kuti nini ndaitotaura nevava kuti taigona kuti bata chimbudzi tombofanira kukavha yekutanga mapona ngotaura nemashoko ndi chimbudzi bata kambudzi yacho aiwa hazvinetsi ndandiri kuona zvicontainer zviplazibamaka manenga netindokumbira kumbotaura angabate mbudzi bata mbudzi yacho tiende nayo apo mirai ndidombotaurawo asi mimi chini namabhozvo aiwa zvokuti tine mari yenyu tikuzviziva tikukurespekta shuwa mungabve kumba kwenyu uko kuzotikomberedza panapa kuti mutibvunze chikwereti mubvunziro wamukutitawo handiti mari here nayasikana yakashandwa mari yoyo nyararai ndichikutana nemurume aiwa iwe futi mbonyararawo iwe nyararawo ndimbonyararawo wapindira pakai ndiwandikatambidza mari herewe ndiwandakatambidza mari iweka ukambosiya madzimai akataura ega musandinongedzere ndine mashoko akati wandei ari kundilemera imi amai midambokubvunza iwe ndiye murume wamakatanga kuziva iro matakadyakara nyaya dzemwana munzwa izvamutenizvakakuti zvakudhara zvambarare vamubvunzo dairai zvandiri kubvunza mai sinyoro zvakare ndati ndezvekare zvamazana chaziva anorehwa namausere zvike sori ndikumbira kumbotaura imbonyarara iwewo mai ndodza iwe nyarara nai nyaya yakataurika mabhozvo mirai vabvunze zvavada kubvunza ndikuti nyarara nimbobvunzawo nhai ko imimi zvekuti vatanga kuzira murume pandiri zvapindira pachimirai imimi muri kundibvunza izvozvo hatifambe tese here nako kuchibhorani tetiri tese nyaya dzedu ndedzei zviri pasi pemvura ndo zvatinougara saka ini ndiri munhu anoremerwa ndati ndingozvitaura musanditi maisinyoro
Mabhozvo Sawira yakataurika nyaya ndakarara mumba. Zvikanzi tanditese kuchibhora ndikutaura handivanzire murume wangu zvindomudza zvese. Sinyoro mire zvikanzi kutaura chokwadi. Mabhozvo akadedza tinacho mugabe nhasi. Pavana pachasara 1 pavana fuva kutaura pamwe nda 1 wako kana kutosheka kana 1. Ndizombore muchangumura. Aiwa mudiwa unozoti chika sinyoroka ai murume ane makuwa zvaunongoziva village yes apana asikaza sinyora ane makuwa nemukadzi wake vana kuparadza musha wangu wenyana ngouparadza sana ineni mani mine murume wangu kana mama tumwa akamanje mandishaya manje ndikutokuzivai kana mama ndoti mara nibhadhareka ndinoibhadhara takunokupai sambatewe chimbomira kumba tukwenda asi chimbomira kumhanyidzika nai Sawira imba yakaparara ndatinyakarewe maindodzi nyaya dzataurikanzi kuchibhorani nyaya dziri kubuda nataura dziri pasi pemvura dzese idzi saka utora tibota hanisiri ndega ndikupuwa rupiwa asiri kupuwa vamwe futi kubva panapa ndichingobva pano nanewe amuchade mari ko mari mari yechitatsemi maparadza musha wangu